Ε, να σκέρασε εγώ μέτρο. Τα σκέρα. Τα ρίξε το ρόμπ. Εγώ μπορεί να είναι δίνω ρόμπ. Α, ρίγουν μπορεί τη Ζάμπηρα. Ε, λόγω μη. Ε, μέτρο. Αμνά μπορείς να μάκει η Ζάμπηρα, πάτε μου. Άγιο, αμνά μπορείς να μάκει. Βάτω τώρα κοντήρα, είναι μαμά θέα γνώ. Ε. Βάτω τώρα κοντήρα. Αμπούτα, αμπούτα με μάγκες, πάτε μου. Σιούτι, αμνά 10 minutes αμπούτα. Μαμπούτα είναι κουπί. Να πούρα κυρία πούκα. Mama, I never was because the devil so never say, hey, because the devil so. Some cards. Hey, remember I got one for me card here. Oh. Hey. So I'm going to be some bow. Ayo. Ah, Ah, what are you doing? I got tinty so near to my lines. I don't want to start a bathroom, my papa. She's a little. Ah, my dear. Eh? Didn't you come to the zone to go to Dubai? I'm going to Dubai. You didn't? Eh? You're going to Dubai. I'm going to go to Dubai. Ah, my dear. Why? Yeah, but that's the move if you can't do anything. Ah, my dear. Eh? My tongue, my extra light tongue is under the relaxed figure, my dear. And you didn't get on water. Muna pachikwa pachikwa na extra large dong hapa. Makapatalis. Ah maitheo. Ayo ndungo bunzao. Aiwaka. Ndakatokunzira iPhone. Ndikutosha kuti chini. Oni. Eh, ndakakunzira iPhone kubva pa Dubai. Oh. Zvino wapo bhutsu dza. Ndikutosha kuti kusemedzo mazurumboro wapo dza ndakaunzira. Masaizi 8 mamwe. Kutokanaka naka ndakatoreva. Muna nisifika size 8 nini? Amethyo mukatora mumtoni daro mukutoni cha ndakakunzira irino dzi wivi ridzi drone rinonzi ri double drone rinosvika kuri chita methyo mavase vasingade kuchinja yeste yavo sure ndakunzira zvinhu zvakawanda apa vatoti ndikunzira izvimwe apa madzimuye nechiya apa iwest trainer ndandikunzira iwest trainer waste trainer eh ah no problem no problem plan sarora munditiro ka favor ka kuti bai kunokwasa ndikunzira ma Adidas cape eh ma t-shirts ne ma jeans ari bobo ichirumi so size yana bathe home ma size up tikera because size aniko ayo it's a ma large all right yan tikena ma to dai wase imini ngoza izvikunyora zvamangwisha bathe home zvamva ngondi try nini handi all right eh 269 ndangoti page rese muda page rese all right size 38 ini mama ndisira rangu 28 ipapo Rajin 38. Ndasun zvinongoti meche ane mazvisi. 28. Ah ndakakunzira majini akatowanda maitheoma. Aiwa ha don't worry vasota. Ndakutorera ma 34 ndimuti. Ndichitonditorera maitheoma. Nema t-shirts. T-shirt ngata XL yangu meter small. Ah ndokutorera ma. Nema pushers zvinyaso meche. Saka mari mukisa izvezvi. Eh Rufus. Mangwana zvinzvezvi zvatop. Eh. Mangwana. Yeah, mangwana. Lako mune kemadzoka mangwana kuti bai. Ah maitheoma. Zve business zvinoda kuvata. Eh. Chop mangwana ndirokunzira izvinje. All right, but izvike zvindezvi kuti tivaviri. Zvamangoita imimi kunani kuna bathroom ndo zvakwa. Ah, bathroom is very open. Zvakanga kutotaura kuti ndirana. Ah, no problem. Imi zvangu ndongoti zvingodaro. Ah, all right. Hamba. 269 antika. Haiwa, haisi problem. Saka namai nazve imimi munongondi hala mundudza. Ah, it's okay. Amusazo paka bathroom. Aiwa. Madam, imi na order ndiwa ndo. Anditi asina kuorder, zva order uyu ndo paye. Aida nditombo muratidzi. Aiwa bathroom wangaje. I mean ndongo upai mimi zvizvi saka mimi zvamunongoita zvinhu zvangu zvakanguya mungondi hala ha ndokufonera maitho mo ndotozvichengeta pazvo zvega ndotozvema mangwana hauya zvitombotore nguo don't worry maitho hao don't worry tasiyana nevamwe vanhu vese vamunoziva vanoti ma 6 months zvinhu zvisina kuya ndokunzira aiwa ndima ndigonera saka ini ndakutumira mari iyi handitika iri botra ndimira ndikuti asire mama key amunogona kutora ma extra akanga angozvitora aiwa mune mandigonera Vamos a ganar a Black Home. Ah, vamos a ganar. Deixa eu dizer tudo. Iri bom. Andes, diga.